Ha. Isike. Tichambire kana ivo. Signor. Rongedza. Kumboda kuronga kaizvozvi zvina signor. Aiwa ndizozo. Ko, muri seko ne signor. Aiwa ndekuno. Ndekuno. Muri seko kumba. Kumba kutsvene. Aiwa zvinokudzwa. Aiwa zvinokudzwa baba. Ndakuri kandarike ndichona muri yangu kuti iri sei andakasirwa ka. Icho kwadi naye murume. Kuda kuya kudai modongorera kuti muri dzirise ndokuratidza kuti baba muripo. Icho kwadi. Aiwa icho kwadi mukaita mukomo wangu. Nanga sikuchiri kundibata. Akangoenda mufunge. Nenguwa inenge yangokwana. Ndozvo kuti munhu anongoenda nenguwa yake. Chingoenda zvakadaro. 3 years zvazobati Anyway. Michael. Saka muri kurarama nei mazuva ano? 3 years muri kurarama nei? Bamnini. Nyarara izvi. Ndatinyarara izvi. Zvamuri kuona izvi? Andoziva kuti aiwa imi mabasa emaoko ndoziva kuti munofamba munomhanya mukati kobhero mukati asi ndakachibvunza nechikadzi ungararama wege pasina murume. Ndiritorarama mufunge izvizvi ndii murume wangu. Ndafunga kuti nhasi ndiuyezve ndizosiya hopeka. Mufunga kuti mwezorara kuno kunhasi. Aiwa bamuni hazvina kumboshata nhai sinyoro munonyatsouya makapombonoka muradanukai panopamba penyu. Aiwa maita basa. Musatye zvenyu zvazvinongoita nditi imimi munongouya namainini ndokuwaridzirai mudining ininiwo nevana torara zvedu mubedroom. Aiwa zvotoendeka hazvo baba musatye kwezorara. Mainini ari kupinda papi apa? Mainini ari kupinda papi? Ndikutaura kuti ndikuya kuda kuzosadzisa usara pavana wandakanzi didi tuya kabedroom. Bamnini ende zvechokwadi ndimi musara pavana ndimi wandinotodada naye wandinoimba naye. Regai ndikuudzei murume wangu musara pavana zviri kutotaura kuti musara pavana amuzi imi murume wangu nhaka sandibonde. Saka muri kuita sei? Mune zvamuri kuita ka? Izvi zvandiri kuita izvi. Izvi ndo zvandiri kutoita izvozvi. Izvi ndozvikuraramisai? Ndo zvinotondiraramisa mufunge sinyora. Izvozvi? Izvozvi. Alright. Tikuudzei kana sinyora. Izvozvi? Alright.